Vazita Zakare Vazisa Kakare Tsungura Messiah. Mukuma Tatenda Pinjisi and the Swally Super Sounds. Our Bobby Chase Africa and Muridzi that Tora Kamaranska DCC. Brand new releases. Never go wrong with Zimnet Radio. Yes. Vakomana Holy Super Sounds. Vakangambirirwa namukoma Tatenda Pinjisi ndove kumbotipadzikiririra nasaira. Abaputsa mbambande apo apamuchecha. Pakabatanidzwa musambato. Musamba kumurezi mapo. Akuita kunakirwa nengoma. Mafarachari infectious. Mushamara kakanakirwa mustudio zinezokuti newe wanakirwa. Yes, ndawana wanga. Wako arigere uko wako. Melissa. I'll buy a North Africa in Muridzi 6 tracks mabomracho. Sangana nemshamara wako mavaro mzurongwa zwiri pasondrekreka. Tichavanzwa pachirongwa muimbi wanhasi musachitatu na 8 p.m. Tseka. Muzofurahi tosangana pakuti pasina news 12 midday kusvika 3 p.m. Apa Zimnet Radio unoibata pa www.zimnetradio sakanga nosubscribe kumavharo uchi pa YouTube. Subscribe, like and share. On Zimnet Radio. Muridzi ndiri kuchingamidza mese muri kuchibata pachirongwa. Yes. Tunzwisa mati chacha dzekuburwa dzakapurwa dzekupisa. Moto chaiko kubata kudai izvo unototsva.
by one teka zvangu studio unoda kuzotenda producer mukoma Sami Makonike paAustralia. Yes, kana vagadzira tupoto twacho vanongokanda akabva tumishamarari itai basa tione ndo vanotigadzirira zvirongwa zvese panapa zvehuchi pasina nyuchi nechemuimba wanhasi. Yes, kuita networking kuti zvifambe kuendesana pamberi vanozimbabwe. Warira ubvamiriro ndibate pa 0786178329 ndokusanganisa namukoma Tatenda Pinjisi wakanira umbitsana vakwanisa kuzodzokera zvakare mustudio. Varotibata vese makadiko ndokuchingamidza pachirongwa makadiko zvenyu ndiri kunozva kuti South of England TZ Studios mafaro chiparadio. Ndichangotora mhanzi mbiri paalbhamu rachirori rinonzi Africa ine Muridzi. Ikadaka kanonzi KDCC. Ndichavabata zvangu kuti vazombotibatisa kuti zvikumboreveko kuti KDCC. Mafaro namafaro achiparedhiyo makadiko Zimbabwe. Kutandara zvedu nevanoda kutandarika navo. Yes, hatina mahondo atiite zvozvibhakira nevanhu. Kungotandara zvedu chete kungofara chete. Ndo zveduwo zvatakapuwa takapfumbata nacho masimba ose. Ndo saka vakazotiri mumafaro. Brand new releases with Mafaro. Pakanerekwa ngoma nasamtoko vekakawa makadiko vekakawa kwa mtokoko. Yes, hapo. Ndikangenda vabata ndichangenda kuzokunza kuzokudzivisa kuti tikupinda nawo pachirongwa rini. Vachikonditaurira nezvalbhamu iroriri ndo zveduwo zvatakapuwa naMwari kazvatinogona. Kambo kanonzi KDCC. Rikani vanotora imwe mbambande zvakare kubva paalbhamu racho iyoyo yakanzi Dikinya. Nzwisa chete nzwisa. A brand new release.
Sakuna machembera anotabatikinya kubva papamidza South Africa ine Muridzi mukoma Tatenda Pinjisi ndana mune ndoro 140 pakawa pamutoko kumakadiko tombosika tite makedekede ipapo warida album racho ndibate ndokukonekitana ngoma Tatenda Pinjisi ndibata manamba yangu 7861783929 UK code izvi zvinoite zavaimbi kumberi unotibata paSimnet Radio muzi wechitatu wega tinokupa chirongwa muimbi wanhasi pa9 PM muzi weFriday tokupai kuti pasina nchimvwa na 12 midday UK time zvirongwa zviviri pasondo pega atize studios yacho uzomboda neni wacho paredio makadiko Zimbabwe muri Zimbabwe album racho rinoti track number 1 Dikinya, track number 2 Mweya Munyaradzi, track number 3 KDCC, track number 4 Parufu Rwangu, track number 5 Togeti, title track number 6 African Muridzi. Simnet Radio. We are the best in the internet radio station. www.simnetradio.com. Yes. Anetone. Ana mhofu makadiko zenyana mhofu makadiko pakawapo panoti pori panorira mvene muneni wenyu mafaracho paredio muna mafaracho paredio makadiko chirongwa ndapita mzede tunzwisa Never go wrong with Simnet Radio. Album rakaburiswa gore rakuchitipere saka pakaipa mavanzova vanenge vari kuridza live katosika tosapotana tichiendesana pamberi mune Zimbabwe madzi yakada kudaiza iuye mahara and third album under his belt,
ndiora madekimokuyeudze musakanganwe kusubscribe kumafaruhuchi payoutube moita like nekusheya zviende kumberi. Hauzomboita kunge uri wega mustudio kana dzakadai idzi dzichitambira kudai izvi zvangu zvakutoda machembere anotamba dikinya pamuchato wako. Pamuchato wangu unoperekedzwa netembere dikinya chirongwa murudzwa namafaro chiri promotions muimba zimbabwe kumuri zimbabwe. Yes, tinokubatsira idzi changoburwa dzacho kubudikidza nezimnet radio yamunobata pa www.zimnetradio.com. Number one internet radio station, top of the rest. Yes, ndati tipe kutenda zvakanyanyisa kuna mukoma Sami Makonike paMelbourne, Australia, producer. Ndo producer uchirongwa chinechi vanozongoti vabatanidza ona kuti ndezvipi zvakamira sesondo rino obva ngokanda kuti mushamarare. Ini zvangu tiri kuno DZ Studios South East of England. Yes, ndo kwandotipenyora ndiri. Networking panyaya dzekufadza pane Zimbabwe. Thank you so much mukoma Sami Makadiko. Vanhu vari kutenda aiwa muri kugona mabikiro enyika ari kugona muri kugona. Anzi kasoft sungura kasina chibalance. Ngatisangane musi wechitatu pachirongwa muimbo wanhasi nanguva dza8 p.m. tosangana pahuchi pasina nyuchimuso Friday na 12 midday UK time. Ndatenda zvangu. Big up Makube. Kasoft sungura kasina chibalance. Woyo.